antomirira paanenge arwara ndo paanonoitwa check up yemiri. Fanika ari ma-artist, I'm heartbroken. Vanhu vari ku-UK vane ma-promotion companies, ku-America vane ma-promotion companies. You have to look and really think about this. Kuti vanhu ava kana vachiya ku-UK kuzoperforma movapa mari handitika imari dzema-shift. You guys left Zimbabwe to go abroad handitika to work for greener pastures. Mototi let me promote my fellow Zimbabwean handitika. Vana vauya. The next thing vana vari kuti shit wenyini shit and support musangano uri kurwadza kudaro. An artist's vote should be private and secret. Handiti kwete kuti munhu vanotomira vachishamisira. Ma-artist ma-promota mangani eku-UK akaendesa vana vakawanda. For example, King Alfred. Hapana muzimu artist antaura kuti haziye King Alfred. He has helped a lot of people. But he's not in Zimbabwe. He's working hard. Anditi Mariano shanda iyo ndo yaanoti akumana rega ndisimudziriwo mabi angu ari kuZimbabwe. What does mabi angu do? Mabi angu iye ndiye anoti mira ndikufukidze inini ndipfeke scarf. Poptain. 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 Taura hates me. A spade. Ma promoter tuone ku UK yuku. Ana Y2K. Tuone yo wakomana na Prince Nathan. Tuone yo. Simudzira vanhu vasiri kuita zvematongerwo enyika wakomana. Because pamira nyika apa vanhu vatambura. Tuone yo wakomana. Tuone yo. Tuone yo wakomana tuone yo. Nekuti vari kutovhaira kamuchivakwidza ndege. Ngavanoimba ku ZANU-PF headquarters. Ngavanoimba ku Zimbabwe house uku. Kunokwenya gitare vari ipapo ngavaende. Vanhu vatambudzika. Munhu atambura. Zvimwe unorambawo. Preti yeraisi here Jehovha. Preti yeraisi. Preti yeraisi. Preti yeraisi. I'm happy. Pane vanhu vandaona vasipo ipapo vakawanda. Kuratidza kuti ingwari it's a small margin so. Small margin so. Tisadarano wakomana. Tisadarano. Kudaro. Tisadarano wakomana. Zvinorwadza. Munogona kushaina mchiti hanzi saka mchaita sei zvikazenge pamsasa pamunondo pachi. Guys, musatambe. You know the reality. Kana mukapiwa dzimba kana mastand. You know the reality. Tine vanhu vakarova ana mukoma itaidza mara. Tine vanhu vakarova. Tine vanhu vakaenda. Vanhu vakarova. Musatambe wakomana. Musaite zvinhu zvekutamba ini. Preti yeraisi. Kufira raisi nemirinda. Raisi nemirinda. Raisi. Kufira raisi. Raisi. Kufira raisi mpunga. Mpunga. Kufira mpunga. Neuku. Ina nditaure but nhasi ndatindira kuti ndachita kucha. I'm from Murewa. I'm a Murewa girl. Mashi East. Zvinonzwisa tsitsi. Road yedu isusu yekwaMurewa ndo road isati yaripeiwa of all